guys, because I could down this slow connection. So that is slow connection session. Say food. Why hope it's not just about it? Uchiri gere kurara na Emily. What's wrong? Chichiri kukunetsa tusarari. Chichiri kukunetsa tusarari. Isoro dzipodora isu. Kudzipodora zvokutodzipodora zviya. Hesi chichi unozati muzati zvaitika nhasi guys gap. Ameno phone yangu imwe yaindoita malife ndobva ndaisa pachaja. Ndatoiona kuti yanga iri mubhegi. Ndobva ndatirega ndiise pachaja ndokuisa pachaja. Ndaisa pachaja ndobuda ndokungoikangamwa apo guys. Saka munhu anga chichinja tozviona kuti apa nefoni yasara apa. Kwai ndatomhanya ndiri kumasure kuti hey wedu we phone hey wanikena ndakabura speed mai mwana ndichinda kumba kana kuzviwa. Ndasvika kumba ndiri kuti ndida kuita live. Shami ngatitege kutaura zvinhu zvekumasitreet boys atiko takatopedza nezvigunduru ini ndakatopedza nezvigunduru Shami atirege kutaura zvekumasitreet boys handitoriko ndatiya netopic yangu pano ini ndakatopedza nezuro ndakakuudzaiwa kuti chero vakazoya voita vakakwira pamusoro pendege kana pamusoro pe10 story building ndatopedza handisi hakuna zvinyuwanika kune zvinyuwani here zvamusinga zvamuchituko chinyuwani zvigunduru chete takatopedza nezvigunduru takutoita zvimwe hatirambe takamira panzvimbo 1 kaisu ende hativhunduke ende hatichekwi tozoda kana anenge azoya paground zvaizvozvi tikuita yatiri kuita isu right. Hai Mera Soko zviri sei? Halo Mukanyanyari Chido zviri sei? Saka ndatotirega ndasvika chitota live nhasi timbonyatsoti Thursday. Yes Barbara timbozorora timbotandara ndotoda ifoni yangu handichaivoni. Ndotozidai ndoona aizve pane mamised calls kuti masiya phone dololo guys kuti ndichadzokera kuti ndidzokere back kwakure guys. Saka inzwai handizi kuti maiona here nyaya iyi kuti hamuna kuiona. Pane mukadzi ndaiposta kumain page uko mukadzi abatwa nemhosva kuHarare uko yekuuraya murume wake. I think nyaya yakaitika 2018 here. Saka kuti famba kwenyaya kuri kunzi mukadzi uyu anga achigara kuUK ndokwanga achigara kuUK mukadzi uyu murume anga achigara kuZimbabwe. Saka mukadzi anenge aya maspeculations angu guys dhiniwo hangu dhini ndakungofunga kudaro anzi taiona right anzi kure zvaka chinhambo kutuloisa chinhambo nenyaya yekutonhora chinhambo. Saka adaro mukadzi uyu kuda akasvika kumba here obvious guys inyaya dzemujolo dzakaitika ipapo because anonzi akasvika kuda akaona zvaakaona here achishanyira murume achibva mheno kuti akaonei ndobva aenda kuSA ndokunotenga pfuti yake atenga pfuti yake nemanakira akaita atenga pfuti yake ndobva auyenyesoya nayo kuda vakaenda kuloji nemurume here kana kuti pamba pava mheno ndobva arova 3 baras kumurume wake 3 bullets ndobva murume afira ipapo ndobva amhanya kupolisi ndobva tarobiwa hanimaona. Saka kubva 2018 nyaya yanga iri mukoti zvikanzi tarobiwa. Saka atarobiwa isumbiya neyana ati tarobiwa kudaro mubva nyaya enda mukoti hanimaona kwai zvikanzi tabigwa $12,000 kuda yanga iri yake kana kuti akatora mari kuti hapana mari yakatogwa hapana chaziva. Saka iko nyaya yanga ichingori mukoti kubva 2018. Saka nhasi azobatwa nemhosva kunzi aiwa ava vanhu havana kupindirwa. Mukadzi ndiye akauraya akashita murume wake. Munongozivawo kana vavo investigata vana ndiye akauraya murume wake mukadzi animaona. Saka auraya murume wake anenge atodzikiswa pasasi mangwana akunopiwa sendensi yake handizivi kutarisa kwangu angufunga kwangu anandichita ndichingotarisawo ndichingoonawo vamwe vangu achiti 20 years yes titi vamwe vangu achiti 15 years antika hatizivi kuti achatongwa sei mangwana. Asi guys inini ndazvigwadziwa hangu kutaura chokwadi nemukadzi ucho. Mukadzi akanaka zvekuti daro wadziwa mufunge obvious inyaya dzemujolo guys. I think mukadzi pamwe akanga ari kuUK achishanda mari achitumira mari kumba
kuti murume chengeta makati projects. Pamwe paakazosvika akawana hakuda mari, pamwe akatoona kuti kune magirlfriends akawanda, kati akafaindei out amenu, anomaona akaona kuti munhu adoda ndijairira mari yese yandakashandira paupenyu hwesapa, munhu atodya mari yangu, achibva adini atoronga midzi dzake ndokunotenga pfuti ndokumupfuudza, hani mashona. But now guys, inini mubvunzo wangu woti saka apa agonei apa pachagona apa iye akuenda kujeri. Ende munoona nyaya yekoti, ndifunga kubva 2018 anti achienda kukoti pachingonzi remand ari panze, ari pabel, hanimaona ari panze zvake achingoti statement rangu rakaribhilivhiwa rekuti takarobiwa, vazongonomurova nesurprise akarivara kungosvika nekunzi nyaya yako wabatwa nemhosva. Hanzi ndibankuru vangu sisi Meli ma1, at least sisi vangu vawana closure. Hana, what are you saying? What are you saying, Hana? Ndikuedhere Hana. Hanzi zvabatwa sei? It's obvious vanoinvestigator zvewangu. It's obvious anoinvestigator. Gaimira nditrai kuedha Hana tinzwa. Saka Hana udonza ndibankuru mukadzi. Mukuona nyaya guys yakuisa mukuona. Hana akuti ndibankuru vangu. But ko mukadzi ndiani avachitwa uri kuti sisi vangu wana closure. Ko mukadzi uyu ndiani? Mukuona kana chidira imwe phone guys. Mukuona ka Hana adi kukwira ighost. Anenge achida kufona hatina tine $1. Chidaira ako comment section ana. Bankuru vaive nechipari. So mainini vanga vasiri kuda umwe mukadzi auye pamba. Right. Muruku watako. Thank you Hana. Bankuru vako vakashutwa vanhu ndovanga vane chipari chevakadzi 2. Saka mukadzi mudiki anga kuda kubvisa sisi vako. Zvari kusama kutaura. Ndizvo here. Jubilee ndozvadanyatsokunzwisisa. Ari kuti bankuru vaive nechipari. Saka ndimainini vanga vasiri kuda. Saka mainini avanga vasiri kuda kuti mukadzi mukuru asvike pamba. Ndizvo. Shami, ngatimbosiyai nyaya idzi shamwari. I am not going through anything, Shami. I am not going through anything at all. Inarrative dzavo zvigunduru dzavari kushandisa ikokoko. Mese munoziva chokwadi pano. Saka ndingarambe chingota nharo nemapenzi. And I'm not going through anything, my sister. Ende nyaya dzekumasiti chisiyai. Tichazouya one day. Tozoda zvevakadzi kana muchida zvevakadzi vasina mbereko vari kutambura vana tozoita live izvozvo one. Zvanhasi tikuita live yedu iyi. Naimi chingativhundutsa chinyuwani. I know kuti you might be going through that iwewe. Handiwana. But today is not the day rekuti tiite live iyoyo. Ngatiite live zvatiri kuita. Hanzi bankuru yedhivakadzi vakawanda. Yaive mbinga yaingoroora vakadzi. Right, saka uri kureva kuti naye Hana bankuru vako mukadzi wako iwe sisi wako ndo first wife. Sisi wako ndo first wife. Manje chero kaisa ku WhatsApp nhasi handikwanise kuona poza naimwe phone sha. Saka utongonyora zvauri kutongoita zvingometse section kaisa ku WhatsApp chete. Ndingakuda kuenda ku WhatsApp ndakutodelete live. Kudhara zvainzi murume aive nemabhazi. Okay. Okay. Right. Saka wife. Uyu ndiye second wife. Ndiye anga chigara ku UK. Saka anga asingadi kuti ani auye pamba sisi vako ndi guys. Ndodiko zvandisina imwe phone naye mwari ndiwane piko phone. Ndiwane piko imwe phone. Kwagoni kukwira here Hana ubvisa kamera. Ukwira ubvisa kamera. Okay. The story recorded kuti the husband wanted to take the third wife. Oh, yeah, we are going to explain now. Zvino zvakonzera kuti ava vatsamwe ndokunotenga futi kwakura murume wacho. Murume uyu aive nemabhazi. Alright, hanzi aitori nemabhazi murume uyu. Murume
akanga atori nevakadzi 2 saka angada kutora wechi3. Oraiti. Saka mukadzi wechi2 ndokugo guys muri kuona here nyaya iri pano. Mukadzi wechi2 akauya pane umwe mukadzi wokutanga. Ani muri kuona. Saka murume akuda kunouya neumwe mukadzi wechi3 ndobva abatwa kuti papatsi kuti aiwa hapangauyi umwe mukadzi pano. Andimaona ndokuchiteka kuita quite no, she wasn't the second wife. I told you number 5. Come on, guys. Saka mukadzi yakari mukadzi number 5. Anga asikadi mukadzi wechi number 6. Ko banguro kongo idete vakadzi vangani naye hana. Vangu idete vakadzi vangani 6. Hanzi banguro yepika zvekudaro. Okay. Vangu ari saka mukadzi uyu anga akuda kuni kuya aigarire ku-UK vamwe achigara ku-Africa. Aigarire ku-UK. Zvino zvoenda kujere nhai mukadzi uya akanaka wechidiki uya zvokuenda akutoda kujere kawe 15 kana 20 years. Chipedi chedu chalilenika hachina line. Hachina line. Saka ndichatochitira plan hachina line. Ndingade ndashandisa icho kuita life. Do iyo sara yakadai. Nemi guys muri kunzwa right. Saka ndikaenditaure nemataurwa zvikuitwa nahana. Mukadzi uyu angari mukadzi number 5. Bankuru murume akauraiwa anga nevakadzi vake antika 4. Ndobva arora uyu wokumuuraya number 5. Kuda mukadzi number akazouya here ndobva audzwa kunzi ndoda kutora mumwe mukadzi wechi number 6. Ndobva agwadziwa. Ndipo ndiyanga ari last wife here. Saka mungoziva mebve kupedzisira anonga achidiwa stereki. Zvandakambokudzai pabarika raGabriel rataitaura musi unoyu kuti gaizika hakuna vanhu vanombozodiwa zvakafanana. Maybe aiguru kana kuti last wife chaicha chinoti choda kuenda kuout ichi tsvuku ichi ndo ranonga chichazotodiwa. Zvevamwe vese rinenge ratongoriwowo zvokungodaro hazvimbozofanani. Anomaona. Saka akuda kuti achirora mumwe mukadzi wechinamba anzi ane vakadzi 5 smell uye anga ari wechi6. Izvo. Uye anga ari wechi aiwa Pamela. Muningina mainini vari mucomment section umu. Mainini vari mucomment section. Mainini vane muningina womukadzi number 1. Vari kuti hatisi kuziva temptation kuti munhu acho anonzi ari ashutiwa nemukadzi uyu wokuurawa 28 nemukadzi uyu. Hanzi ndokuisirai audio kuwhatsapp sisimeli ndatsiurwa kuinbox. Handina nhingikiri handikwanisi kuiona manje chero kaisa izvo ndine foni 1. Handikwanisi kuiona but anyway ndikatingofamba nenarrative kutaurwa. Pamela ari kuti papane vakadzi 5 uyu anga ari wechi6. Saka tongofamba nenarrative iyoyo. Paiva kuuya umwe wechi7. Ndiye afanirwa kuuya. Hanzi umanyepa. Hatisi kuziva temptation. Tikungofamba nezvatiri kuverenga mucomment section. Hatisi kuziva chokwadi. Hatiziviwo chokwadi zviri kufamba sei. Anoona takungoasuma kuti let's say hanzi Gabano Fevera tanaso asi uyu wechi2 was on his socials nesuro. Alright. Kana anga ari mukadzi wechi5 uyu ari wechi6 saka papoda kuya mukadzi wechi7 wechi6 ndobva arwadziwa akati I'm going to put a stop to this. Ndobva aenda kujosa ndobva atenga futi yake. Atenga futi yake ndobva aine futi yake. Ndobva abvarura murume nefuti 3 times. Ndobva anyeba kuti anzi kulojere. Ndobva vaida kuloja meno. Ndobva anyeba kuti arobiwa. Anomaona anyeba kuti arobiwa pabiwa 12,000. Ndobva kesi yadelay kubva 2018 antika kusvikira izvozvi. Anomaona ndopa azobatwa hanzi akafa 2018 kusvikira izvozvi azobatwa nemhosva asi kunzi aiwa iye ndiye akauraya murume. Mapurisa ekuzobada investigator iye ndiye akauraya murume. Anti muri kuona. Saka inini mubvunzo wangu ndakudzokera pakwesheni ndekuti saka agonei guys. Agonei. Murume akafa. Toti vamwe vakawana havo zvimari sevakadzi kana kuti kudini. But 2018 up tiko zvino mari yakapera. Iye akuchida kujere manje. Saka guys zvinobetserei. Todzokera paya patinotaura kuti guys hazvisi worth it kuti ukawana murume wako obviously nyaya dzemujolo. Anomaona. Ukawana murume wako akanyenga antika kana kuti murume wako ane girlfriend woti rega ndirove kana kuti rega ndibaye munhu
gandidai unoenda kujere. Munhu anogona kufa kana kurarama. Hanzi ini ndizvo zvauya kuinbox, but nyaya yacho handina kuposta because bitter wife, saka nyaya dzacho okay watodzipiwa kuningikiri kuinbox. Alright, ari kuti apiwa nebitter wife Pamela anadzo nyaya idzi kuinbox. Hanimaona ari kuti anadzo kwanza but nei Queen Sila, if it's necessary to kill iye mangwana ari kunopiwa sentence, and she's looking imeda kai first degree murder. Handiona first degree murder. Saka mangwana akanopiwa 20 years, and then what? And then what? And then what? And then what? Mangwana ari kunopiwa kana 10 years kana 15 kana 20. Uzvodi Martina iri kunzi ndeya 2018. Ndangoiwo ndaiposta uko kunikiri uko kumain page uko iriko. Ndaionawo kwatafadza chidawa ndikangoita copy and paste ndikaiposta ikoko. Animaona. But now mbunzo ngoti vesikana mandi muri kuona ma mistakes atinoita sometimes toyenyuda varume vazvisirizvo. Hanimaona tosvika pakutopisa murume, kupisa vanhu nemafuta tipisira murume. Hanimaona uyu akauraya toti anenge akuti akesikwe kuti munhu akafa. Hanimaona but akauya ari mukadzi number 5. Pane vamwe 4 kumberi kwake. Handika pa4 apa pamwe panotori nevana hobhu vatoripo. Atora life yemunhu 1 because kwanzi kuruda kuya mumwe, but akauya achiziva kuti pane vamwe. Hanimaona ende akaziuya achiziva kuti munhu uyu ane mari, munhu wemabhasi, munhu webarika. Handika akatora life yemunhu right. Iko zvino vanhu vakatochema, handika vakatopora, but iye zvino iye mangwana court anosvikonopiwa mutongo. Saka zvabetserei? Vana vakatosarana namai vavo obvious. Saka zvabetsere chi guys? Kana ndimiwo zvobetserei? Saka iyi lesson iyi guys, kuna umwe anodira murume mafuta oenda kujere. Murume yausara akasvuka akaita kunge murungu. Handimona asvugwa nemafuta, iwe oenda kujere. Kune uya oku nyama iziya nenyaya ndakambokudza yeye kugweri yaya yakaita kugweri manje apa yekuti mukadzi akati ndikuenda ku all night prayer. Murume akaenda akati mukadzi akati ndikuenda ku all night prayer. Angatoudzwa kuti murume arusachipinza girlfriend mumba. Handi kwakuine girlfriend chimusikana chidiki mufunge chagara kumukomba kwediko kuko. Ndobva mukadzi kuda hana kuenda ku all night prayer. Ndobva adzoka kumba kuma 1 usiku. Adzoka kumba kuma 1 usiku akatwana chigirlfriend chakavata mumba nemurume. Ndobva angonotora banga remukitchen rari akatobaya musikana yaya iye girlfriend akatobuda akapfeka pendi. Akudzai nyaya akatobuda akapfeka pendi. And the guy Mike was a good friend my brother sangu takaradzwa sisimeli. Obviously zvinoradza shame. Handimona akatobaya musikana uya, abaya musikana uya, musikana yaya akabuda. Handimona akatobayiwa nebanga, akabaya akashomura, akabuda achitiza mumba asina kupfeka tisheti achimhanya, akamhanya ndofa about 100 meters ndobva anodonha ndobva afira ipapo. Hi moms Flossie, how are you? Ndobva anodonha ndobva afira ipapo. Mukadzi wechidiki ndobva atoenda kujere atobatwa. Abatwa kudaro because inenge yakunzi premeditated murder. Wapinda mumba ukatoona vanhu vakarara, ukabuda ukatoenda mukitchen ukanotora banga ukadzoka, handiwana ukabaya munhu, akaenda kujere. Murume yakasara obvious anopiwa 10 15 20 years ka murume ansara chiroora. Saka akagonei? Saka agonei nai guys? Unenge wagonei? Saka ndida ngotaura kuti asikana sometimes ka I know kuti mudzimba mune hondo. Andi muri kunzwa? Mudzimba mune hondo. Hondo izhinji iri mudzimba ihondo yemijolo. Ihondo yemijolo mumba kuti varume havagoni kudzikama sometimes. Handimaona mukabata foni yake munenge makazara. Love you two moms. Ukabata foni yake munenge makazara vakadzi, munenge makazara zvakasiyana siyana, munenge makazara mifananidzo, munenge unokurigwa neshungu. Uri munhu wenyama unokurigwa neshungu. Wakurigwa neshungu manje pakuacta papa unoacta usina kufunga. Kazhinji kacho makambozviona kuti unozoregreta watoita. Unoregreta watoita. Handimaona chinorwadza ndechekuti manje iwe waacta uri munhukadzi, waacta wopinda pataiti wakunosungwa iye usara chifara. Chigwire hedu varume vava. Yes, Dorothy. Handimaona
hanzi kusipa kwaLazaripi ende naiwe ndichatomutsvaga mangwanani achaarova uri raiti zveshuwaro arova munhu chamutsvaga mangwana handimaona saka madzimai toziva kuti mudzimba munopisa munenge muchipisa varume vachihura varume vachidini vachiita sei but musafunge mweya iwoyo wokuti rega ndidire mafuta kana kuti rega ndiende kugirlfriend wakabata weapon because zvazvinoita ukangofamba kubva mumba kwako uchienda kugirlfriend chete chero kana unongera dombo pamba pegirlfriend ipapo ukamutema akadonha akafa kunotonzi premeditated murder wabva kumba kwako wakazvironga kuti ndiri kufamba makilometers kana kuti 4 kana kuti 2 ndiri kuenda ndichidini inyaya yenga. Yes, Lucinda, inyaya yenga. I know kuti it's easier said than done andowana because tinoudzana kuti ngatikontrole enga but pazvinoita panguva yekuti wazviwana anditiona hatizozivi hedu tinoreacta sei pavashoma vanogona kuzvikontrola kuti aona zvaaona obva ati I'm walking away panguva inoreacta munhu panguva yekachinhu kacho unenge usina kufunga unoreacta vazhinji vedu tinoreacta tisina kufunga then after pataitika mhosva andinoona pataitika something ndopo usitanga kufunga kuti maiwe dei ndakaziva ndisina mbovera ndakangosiya kwadei ndakangonyarara kwadei ndakaita walk away kwadei ndisina mbovera ndakamubata munhu but zvatoitika as much as yesishorai as much as chinzi tikontrole temba yedu tinozvitaura hedu but hatizozivi hedu panguva yauno Lucinda wasvika kumba uri kubva kubasa wasvika kumba iyoyo wasvika kumba nasingafungiri utoona pambedha pako pakatorana nemurume wako kutoita chikishiki newe mukadzi wamubhedha wako unokontrola temba here. Do you control your temper? Your temper, do you know how to control it? Can you control it? Unogona kuikontrola here saka hatizozivi hedu kuti zvinozobuda sei hatizozivi kuti zvinozofamba sei hedu we don't know ipapo hanzi nditoplana kutsara rimwe gombingo madrugs mumota akasungwa anozodzokawo after 10 years but really achidzoka uzoti unogona kufa unogona kumisira madrugs yes osungwa handika asi akadzoka chiti akangofungidzira kuti ndiwe cheteka uzoti uri kuenda pasi ukunodzvagwa uzoti kuenda pasi hanzi mujolo mahwani ndakatora zvinhu zvese ndikasiya ndavhura tepu akabva kubasa mvura yakazara mumba chiuri nekurohwa zvese unoziva kuti wakatogona kusiya wakavhurako tepu wakagona nokuti anongoilosi mvura bhiri rongo yarakakura ungobhadhara kokuuraya ende hazvisungisika kuti wasiye tepu yakavhurika mumba ko izvi zvekusungisa kuti wawana munhu izvi guys kana kuteverera chero usina kuinda nebanga kungoteverera kuti ganine unogwa negirlfriend guys munorovana worova pakaipa ubva ati dc munhu ubva afa watopinda pataiti saka guys ameno handiziviwo inyaya yangu ndibata ndangofunga kuti unenge handizivi hangu besides kuti kushuta unenge wangoita mistake yekuti rega ndigwe nemunhu kana ndogwa negirlfriend yagara yada kutofirawo zvayo rutozvigwarigwawo unoti dhigizi munhu apa side apa obva ati d obva ati c yatove mhosva hanzi vakadzi ngatitye kupinda mudzimba dzevamwe vakadzi zvinhu zvacho ndezvei lizi vanopinda right aripo here adambotiudzawo nyaya yake vanoro 2 guys tuororo 102 zvedu satarara timbonzwawo timboonawo kuti iwe pawakambosangana nazvo wakaona murume ane munhu mumota wakaona murume mubhedha akavata how did you control your temper? Did you control your temper kana kuti wakatodhonza faita hauna kufunga ipapo hanzi it's hard smelly but just expect anything from munhu wako zvekumutemba too much ndo zvinopa enga but chero usingamutembi Lucinda it's not easy it's not easy wangu kungosvika ungowana iwe shamwari iwe sha ungowana mhene mumba mako
I don't know. I mean, ndakatimbona kana varipo vamwe guys moita zvekutosenda request vokwira kana varipo vamwe vandambodza kuti pamakaonawo because vakadzi vakawanda vari mudzimba guys kutaura chokwadi makasangana nazvo izvi chero kasave ukamuona mumbasi ukambomuona one day mumota ukambomona ndakambokudza papa nditi ndakadzingirira munhu ari mumota muchaziva nyaya yandakambokudza iya ndakatizwa nei ari mumota guys muchaiziva here nyaya yandakambokudza iya asika uye mpondo ndikazvifunga guys ndikazvifunga ka no ndakatiziva neari mumota guys ini ndandiri mumota bangu guys endisi kutaura kumunharara makasvundura ndika zvakaoma nyaya yakana vedweri kuna munhu akushanduka shanduka nditoti munhu arira kudhara makushanduka shanduka nodi kutaura kuti zviyayekutizwa nemunhu mumota vakutanga kushanduka shanduka zvakaoma guys asi regai ndipambe kukudza inyaya ndakambokudza asi arume guys vanombodindira ndomboitigomba saramusi right ndino uyu ndirimota mangu guys ndirimota mangu saka zvakaitika musi woyo ka wabva wanyora nezita I kundi love you too saka musi uyu guys ka ini ndiri kuziva kuti shasha yakanga yabva kumba makusenseni ndikunda kubasa and saka ininiwo hamunoti chakaitika chi ini ndatomukawo makuseni mungozivawo zvimatauni zvedu zvidiki izvi alright Elizabeth good night see you tomorrow saka makuseni ndamuka makuseni ndada ndeviko ndinogadzikwa nzara ndadaro asi saka ndikuto hameno pane imwe rodhi so pane famous rodhi ikoko ndikungopinda nepo ndikuti harika ndipinde nepo saka ndichipinda nepo kudai so ndobva ndaona kuti iyo imota yangu kayakapapapa imota yangu iyo saka kupaka kwandikataita mumwe munhu aitobva kwaibva kwachinopinda motikari imomo saka pakunoona mota pandikati mumota mune munhu kawo hanimona ndobva ndamanya hanzi but it's excess for me zvinondipa simba rekugeza ndinyazochena shema ndonakigwa nekeshi yangu kozi zvinonetsa dai no ndanga ndikufakanyike Lois ndobva ndati mudu ndobva ndamhanya saka ndakafunga dzanzi ati rega ndimanye ndidi nditore mota ndinobloka handiwana so that havangudi avadariki ndoda kusati munhu ndiyani ndobva ndamanya nemota dai ndichinobloka saka ivo vakatoona kuti uyu mota imwe yaritobva uko munhu aritouya akandinanga hanimona ndobva vatanga kutorivhesa masure munhu wataona kuti munhu atorivhesa nemunhu wakurivhesa kumasure ini ndobva ndabloka hanimona ivo vakurivhesa nekumasure varivhesa nekumasure kwakutotenda kudai so andika kwakutotanga kutiza nemunhu guys mukati ini ndiri kumashure kuti kamanyisanazve munongowa asi ndopaunozoti ukatanga kunyatsofunga guys unyatsoona kuti wanga utori ustupid hwandakatoita andimona kana naivo munoona kumanyisana munhu makafana nemutauni kuri kuti poitika something wotika munhu guys woti ndanchimanyisa chii kutiza nemunhu ari mukati guys ini ndichimutevera nekumasure ndichidzingirirawo imota iri kudzingirira imwe mota kuti munhu arimo mukati umo toda kuziva kuti munhu arimo mukati ndiani akazoona kuti patoipa munhu mota ndiri kumasure akazoita zvokuburutswa akaita zvokumanya netsoka munhu akaita zvokumanya netsoka guys asika guys ka kodai chindakata zvokutodzingirana nemotawo ndichida kuziva kuti ndiani akanga arimo rangatodhama pandinozoti looking back right now unyatsotika unonyatsokuona kutika kumwe kwachina kwanga kutori kupenga kuri kwangobva uko guys mota yaunozo kana mabhrekara chichionotsika munhu kuti nandichitei woti kwakuzonzi kuti wanga uchidzingirira chii kana tikonziwa wanga uchitiza chii wanga wadi kungomira kwenda ndichitiza kuti ndine munhu mukati ini kana ndachidzingirira ndakuona kuti munhu iye arimo mukati ndiani apa munhu anenge atotsikwa pamakuvara kana kuti munhu atofa animona saka nyaya idzi guys manje kudiki vanhu tinomboona hedu zvakasiyana siyana takamboona zvakasiyana siyana vedu takamboona zvakasiyana siyana handize
hakuna munhu asina kumboona iti edha munhu arimo mumota imomo kana kuti mumwe wakatoona arimo mumba chaimo chaimo kana kuti munhu ari payo. Hanzi vamumba nekapu yakaita exendekutiranisara ndozvandiri kutaura shuwe kuti unozoti paapaya handiwana wakunyatsokugaya wawo wega kuti pati ndakamhanyisa kodei yakanorudza mabhireki ndakanopinda muvanhu munozati ndogona tsikana vanhu 3 kana 4 ka1 ndichiti ndiri kumhanyisa ndida kuona ndiani ari mukati memota imo mukadzi arimwo yeye ndiani. Hanzi ndakamborova girlfriend ndafurigwa nemafriends marovera andakaitaka never again apa ndanga nda 1. Yes Roy, yes kani Roy, how are you? Imagine guys, ipapa uri kunya unogwa negirlfriend ka wonogwa negirlfriend yaye wonoro animozai pane mapoints ekuti pane maposini ekuti ukarova munhu like apa paside depends apa ukarova munhu anofa animoziya. Handisi kukudzirai kuti minde kunorovana nevanhu guys munoenda ujeri. Ukarova munhu paside depends nechepasasapa anobloka pane pipe apa pipe iya inofema mweya iya ukarova munhu ipapa pipe kanobloka kudai so munhu anofa. Animona munhu anofa mogwa papa unorova pipe munhu obva afa konzi mamuchigweta chigura murume. Saka poitwa sei hanzi munoita yaha very good sandi ya jubu vana jubu at least vanga vari muno plus vana mai vavo vanga vari mumaparamend saka zvakango havana kunoigara nguva yakareba iwe unonoorerako kujeri kana usina mari unonoorerako anomaona kana usina mari unonoorerako. Saka ndikuti inini vakambobata asi maifunge shuvai zvinonetsa kuti ndikuudze because kana usina kumbosangana nazvo imboona munhu unochida kutoziva kuti ko munhu 1 ati ndiri kuda kubasa 2 uyo gere mumota mangu ndiani agara indifongozi ndiuza kuti nari kubasa agere mumota uyo ndiani andika kuri kutizei naye zvinoda kutonyeba guys kuti munhu andangopowo kana chilifta kuti ndongomuzara kudi kutiza wato prove kuti uri une nhingikirika utori nemhosva ukutizei ukutizei uri kutizei naye kutorera kuti ukumuprotecta ka saka woprotecta munhu kudarika ini izvozvo ndizvo zvoda kuzorovhegwa munhu izvozvo. Asi ndikuti kurova kwacho ndokwakaipa because unorova munhu pakaipa mazara vanhu ari kufa animoza munhu vanhu vari kungodonha vega vachifa kuzoti warova munhu pakaipa obva afa anokufira unda ujeri zvaitika ipapapa munoona kuti mangwana mukadzi uyu izvozvi nhasi mukadzi uyu atofanwa kuva tachipurana zvinhu zvake because mangwana anogona akutonotongwa and she's looking at 20 years 15 years 15-20 years. Pane aroda kukwira guys atiudzewo hanzi pane asina kusangana zve vamwe havana mbosangana nazvo shivai vamwe havana usati notisi takazviona vanhu vese vakazviona vamwe vatori bho vamwe vane varume vavo vanogona kuzviviga andiona vamwe vane varume vavo vasingatozviiti saka zviri pakasiyana siyana asi majority aiwa takazvitigwa inu zvokwamwari chaiko takazvitigwa ndikaifunga idzi ndiyo kana nhasika ndomboda mukande kusika guys kuita kunge ndasvikigwa guys ndiri kumashure apa munona zvakaitika manje ivo vanga vane mota hombe haimoziva kuti mota hombe iyi haizo like ivi yange iri VW hombe animaona moiziva mota iyi amarokuya ini ndine bhenzi yaizvimaziso iya maiona bhenzi yezvimaziso animoziva dzichangopinda dzichiri mulatest bhenzi yezvimaziso iya inofamba kamota iya wangafananidza SUV guys nebhenzi iya bhenzi nebhaladzika ndaita kutsika ndiri muzasi kudai ndakatsika vachitizawo naye ndirimo muzasi imomo ndichiti mira chete miswa aiwa good men are they anzava kutonoraramana nabhulamasotsi kujeri mukadzi kama imejuru manje anotoenda kuvakadzi uko hai sisi Margaret World, how are you? Anoenda kuvakadzi munhukadzi zvo anoenda kuvakadzi munhukadzi akutosasangana newe wekuti mwana kuti wokutengesa mwana mai vai vanga vachisvipira gogo ivo vamuri kuti gogo wabhulazosi vanga vachisvipira vanhu mati kwai mishonga here kuti ameno
meno zvakachotokwa kana tivangopfigawo havo vanhu vangofunga kuti mushonga kana tinenge itori mushonga yacho ameno tichazongona kana kukotikochi kana iri mushonga tichangona vanhu nekupenga ameno. Hapana randa kusheya pagaisi tivati tozoita edu life edu mangwana dei ndiripo masikati tozoenda kubasa manheru dei ndiripo pasikati zvekutodaro mangwana dei ndiripo masikati. Anza inini am very reserved nemaactions angu munouraya sisimeli ukasiya vana vangu nemurume zvokuti kurwai zvibodo panofamba satani. Handiripo murisera rinokata tatichitaura nezvemukadzi uyo akauraya murume wake uyo abatwa kukoti uyo ari kunzi abatwa nemhosva akanyepa kuti murume aurawa nematsotsi yari akanotenga pfuti kusouth africa akasvita murumurwe kuzimbabwe. But guys munoona ndipo patinotaura papaya kuti nyaya dzepfuti dziri kupinda muzimbabwe. Mukadzi uyo how did she manage to cross foot kuenda to cross nepfuti kuenda naye kuzimbabwe? Akakrosa sei? Akanotenga pfuti iri pasi pemuti kusouth africa uko isingatreseki akanopinda naye iri mutunga yairi muhandbag aimwana mahandbag edu asechiwe kubhodha uko akatoya naye mubhazi zviviri zvatoita vakadzi so akapinda naye pfuti iri muhandbag akasvika kiri kumba akaita metsi dzake anayo pfuti yake akaichengeta akandopiwa nemabullets akataimira vakaenda kuloji akanomurayira kuloji. Hanzi mishonga vanga kutangura kusvikirwa akamuraya kudhara but handiti nyaya yanga isatongwa hanzi ine dhirama mbuya kutozi hanzi vangu vachisvikirwa one night chichi mungatodaro pamwe mangwana munogona kutoona nhoo yava kutopenga you never know. Ndopanogona kuti kuzvara guys hanimaona munhu yaya mwana yayaiwa muri kuti blatotsi yashungurudza vanhu vedu yekushitungwiza kwashungurudza vanhu but mai vari kugwira kuti mwana wangu asaenda kujeri ndaisa maiona itingi kupejuko hanzi patone 2 counts yekuba 12k nemedha. Aiwa shuvai aiwa ye12k hakuna munhu ari kuziva papane mari pamwe anogona kungovereri statement rekuti aibhirivhisa kuti kunzi kwakarobiwa pamwe kwava kusina mari yanga iriko. Andowana yake chachai nyaya ndeye first degree medha itori first degree medha iyai first degree medha chachai mangwana teichitonzwa kuti atongwa sei kana akasa but mangwana anopiwa sentencing yake but mukadzi uyu nai chondinetsa inini zvaanganapei kuuk kusei asina ngodzoka kuuk we akaita hang around muzimbabwe iye achiziva kuti akauraya munhu. Bosh kwanzi mai vablatsotsi kwai vangu vakavaimubikira doro rekuti aende kunoba saka mai vavaitobhenefita pazvinhu zvekubiwa. Faitiksi man pauti kuva ndiri kuvhunza kuti but ungati guys uchichezoti wakauraya wogara woita hang around uri kutaura sense kuti zvakaitika 2018 ndobva apiwa bail ndobva atiza saka iye akati kubva 2018 nyaya yakapera ndobva adzoka ndobva asvikobatwa. Sure ungadzoka iwe wakauraya munhu akadzokerei kwaisenenzingi yabla 2030 pakaipa saka akadzokera china ende kana chinhu chaoda kuita guys choda kufa chinovingira saka akadzoka kuti ave kuzosungwa naimi. But chero zvakadaro sandi 2018 2025 2018 19 2021 22 23 24 8 years atofunga kuti nyaya yapera. Mhosva hairovi kuzimbabwe wangu mhosva hairovi kuzimbabwe chero une mhosva 25 years chete musi unongopinda nokunyukura fingerprint handi yakari nyaya yemedhai plus veukama vanotoziva kuti uri kutsvagwa nyaya unotorumigwa motamba nevanhu imi guys unotorumigwa kunzi akauya unosungwa unongoda mapurisa asvika. Hanzi munhu aurayiwa akadaidzwa nemufi zvinogona kudaro quite she stayed 6 years kuuk after atiza so I guess she got tired akadzoka she handed herself over the police 6 months ago. Mai wehana guys muri kunzwa hanzi akadzoka ega kuzozvisa kumapurisa aiwa akadaidzwa nemufi uyu ataura vagona uyu ataura chokwadi
uyo ataura kuti hanzi akadziswa nemufi ataura chokwadi guys. Hanzi baba vemwana vakasiya girlfriend ichindi address. Raviro watanga. Hanzi baba vemwana vakasiya girlfriend ichindi address yakagara pawife seat. Ivo vakatodzikisa siti yavo vakanditarisa vakafinyama kumeso. Maiwi nyadzi pandakabva ipapo nyadzi dzinokunda rufu ndakarwadziwa simeli awairega kurwadziwa. Hi Clara, how are you? Awairega kurwadziwa. Awairega. Asi guys ka tombonyatsoda kunyatsoperengura guys. Murume wokuti anenge achiita basa rekuti ukambata negirlfriend iyo uenda kuside girlfriend guys. Sezvakaita murume waRaviro okutofinyamira mukadzi kumeso. But anyway tichaitaura zvede story ichauya nyaya iyoyi. Ndikati mbowa yabhla yemukadzi uyu. Saka kureva kuti vanhu vehama dzakagadzira munhu wadzo andi kuti munhu adzoke. Hanzi parichapoti pakupinda mukoti. Hey, sakuda kuti asungwe. Anosungwa mangwana zvimushonga kuti zvoshanda here zviya. Zvoshanda. Saka mishonga saka zvakaoma guys. Munhu akadzoka kuzozvienda over. Pamwe aitoona murume everyday kwakusangana kuyuki yakatega ndidzoke ndozvienda over. Pamwe murume aitoya achitomudza kuti inda kumapurisa rozvienda over. Kuuraya munhu guys. Inda kumapurisa rozvienda over. Kusvikira munhu aenda kana zvienda over kumapurisa ega. Hamuzvioni. Ndishana ndichitaura poshi kuti vanhu iko zvino vanonzi unonge wachinzi ninge munhu akadonha akafa ningi uyu munhu akaita senzi akadonha akafa kureva kuti vanhu iwewo munhu akanga agara dadonha achida kutofa iwe ungonesa chigumwe kudai mazuva ano handi sezvari muna ndakapromisa iri remhasha kundoda kurirova iri neriri ramaromo iri vana ndakapromisa guys unongonoguma kudai handi vanogona kutaura isati gona kutaura unongonoguma kudai so guys obva ati dc wakutendera fomedha usina kuraya munhu saka mufi anogona kunge akatogadzirwa kana kusagadzirwa chako kungomuka ega guys would it's not easy kuraya munhu hanzi enani mabheo mai vake vasungwawo ivo mbuya ivo vaya. Saka imi guys panapa tipa vanhu 237 hapana were akambouraya munhu ambotiudzawo experience yake kuti ndakambouraya kana kuti murume wangu akauraya kana kuti hama dzangu akauraya vakambooneswa ndondo nengozi kunzi musha manga maurawa munhu mumbosheyawo hapana. Kumuka wega zvinoita futeri ndai because ameno zvatinoona ndezvechokwadi here guys kana ndezvekunyepa ameno ndezvechokwadi here kana ndezvekunyepa. Makamboona mafirimu munhu akadonha pasi akafa kuti akavata achingodonha pane mweya unosimuka makambozviona mweya wake uchitobva pamunhu uchitosimuka antimaona uchitobva kureva kuti munhu kuda ndonyanya kuona maafrican movies too much inofarira maafrican movies ka anomaona hanzi mhosva saka ichokwadi guys makamboona kumaafrican movie munhu akadonha pasi hanzi adonha kufiyo pana mai vaitwa kwachahembe payaiwo mahembe munhu aitomburitswa wo aiwa ngavasungumbuya vanopfira vanhu mushonga zvino zvavavharigwa nemishonga yavo vafira vanhu saka zvodini havana kufa kiri magi magaizi batisaiwo magi atori kuse sisi magi vakatorasika mepu hapana zviripo paya eni ndosaraida kuritokoona kuti zibenzi rega tirisiya rakadaro zigagwa nengozi unotozvingadoriuraya ndikaenda kujere. Muri kuona zvandikutara maafrican movie anodzidzisa guys munhu paanodonha paipa achinzi afa pane mweya watinoona uchitosumuka munhu anosara antibhodhi inosari pasi but umwe munhu akafanana naiye mweya wachona iwoyo inotosumuka ndo unozoterrorize vanhu uri ghost andi mweya iwoyo uri ghost. Hanzi hanzvadzi yamama wangu yakatoenda yakatoenda kujereka chimboya zvebhiya ikadikwidzi timbowa. Saka kana munhu achigona kumuka ipapo same time guys zvinoreva kakuti achigona kumuka same times hanzi no that is real a person who still have free will after death.
saka mweya uya watinoona uchisimuka uya guys hausiwo here uzoterroraisa vanhu zvokuti saka mumwe munhu haadi haamutwi anomuka ega guys. umwe munhu amutwi anomuka ega guys. amene kuti maafrican movie ekauti ndo zvinoitika handizozivi herisana hatizozivi. timbuya mama gugo wablatsotsi vari ku Lia ari kufona handikwanise kudayira vaje ndine foni 1 dia ndine foni 1 saka handikwanise kufona kudayira wangu ndine foni 1 ndine foni 1 saka handikwanise kudayira tozada chichazvo ndine foni 1 tituzowana imwe foni mangwana chamukira unoitora mangwana anmona ndine foni 1 panyaya dzazo tatoto vanhu vangofona kuti tiwe nyaya sei guys apa hatina kana nyaya yesidrey rasta ndikukuona pamusoro apo apa hatina kana imwe foni guys. hanzi a person soul doesn't die. A person soul doesn't die handitika but handiti kana wasara mweya uya wakafamba handizondozotenderera seghost. saka munhu amutswa nomukaigaka. But now question yangu yoti kune vanhu vanototi hatimuki kosei vanongorawo kuSouth Africa vachinge vasingamuki. ini pavando panondinetsa guys makambona here kuti vanourawo kuSouth Africa vese hatisana uchinzwa South Africa kune munhu ghost rekuZimbabwe riri kunetsa vanhu zvinofamba sei? kumhosva kusvipira vanhu maishalo it's a crime. hanzi zvekuda kurovana izvi regai vamwe vanotori nemangoromera vanokuuraya. mangoromera ndeekurova kasandi anomuka ega. nyaya dzamuda kutanga kutaura idzi munozovata here asikana? munozogona kuvata here nyaya dzamuri kuda kutaura idzi? because muchazvirota muchazvirota. but handisi hangu bulatsotsi vaiva yakakusarogwa chete kujere uku vakanoitwa mukadzi ka3 chete vanoita mushi. bulatsotsi vaya vanoita mushi kungonoitwa mukadzi ka3 chete. iyo mbuya yavedu vechembere yakakura kudaro mutauni imomo yadoda kutorya zvinhu zvekuba ganbo edha tatenda hope unokwira tatenda chitrai kuedha mumwe achiramba vakangonomuita mukadzi ka3 koko blasi siyanzi kava right vangonoitwa mukadzi ka3 chete. Hi, Sis Melly. hai zatena ndepi yako? Ziripo. Ndangokomenta hangu something panyaya muri kutaura kuti kana munhu afa eso kuti zvinoitika unozoti ndiri munhu wekuverenga nekungoita research. I've been studying. mira tatenda kwanzi namai munaku ukabviswa brain haumuki. mainaku anovhura brain dzemunhu ndiani? atinobvisa brain dzemunhu afa ndiani? ndiani? urachitaura hako tatenda? Ndachiti zvana I've been studying vanhu vava vanoti they've had near death experiences handiti. Saka what I've learned is kuti zvinoitika muAfrican movie izvezve ndizvo vanotaura kuti that's what they experience kuti munhu paanoita kana kuti trauma yake kana kuti aita accident handiti anotombobuda otoona bhodhi yake iri pasi iye akatomira paside pebhodhi yake achitoona zviri kuitika kwese kwese uko. And then they actually explain kuti zvoni even at that stage you are still very much you, so unoita choice yekuti zvoni do you want to move on to the next life, or do you want to go back? So patinenge pachine kana ka free will. I think it explains why. Do you want to go on kupi? Kuti to go on to the next life and ndisi pane kana munhu afa miraindikudze zvavanotaura vanoti afa kapaipai panenge amuka ndichakambona kabhodhi yake ombotenderera dzimwe nguva zvinombotora time kuregista kuti ndafa handiti. But panozoona bhodhi yako yakarera pasi ndopazofunga kuti okay I think panapa ndafa. But they can still like walk around. Anenge achokuzwa kuti ndakatoenda kwakadai ndakaona nhenga achidai so ndakatozomuudza nhenga yekuti waidai so.
Yeah, sakini chizvoni apo pakuti sei vamwe vachimuka vamwe vasingamuki. I think zvinoexplainwa nekuti zvoni kuti kana ifeso kana munhu achizokwanisa kuti afa autombotanga afamba achinoona anything, does that not mean kuti zvoni anenge achine free will yekuchoose kuti ndikuda kunoita revenge here kana kuti ndikuda kungoita go on to the next whatever it is, the next thing that happens after you die. That's what they do. I've studied a lot. I've spoken. I'm telling you, Sister Mary, I've been talking to a lot of people. This one a fascination, yeah, like near death experiences. Because in any go like I explain in hospital, like I can't forget in open heart surgery. Wachisola kuti no ndangandakamuka ndatoona madhokita like so ndopakabva fascination yangu ipapo. So I started studying it, talking to people vanoti we've had near-death experiences. Makaenda paYouTube varipo vanenge vachivaura mastories avo. So inizvononge even after death so yako ine free will yekuchoose kuti am I just going to move on kana ndakutombogara ndichimboona zviri kuitika kana kuti I will move on and go to the next life kana ndakuchiita zvengozi zverevenge. But saying that, you saying that ndabva ndafunga nyaya baba vekufa. So baba ava vanoti vakatomuka baba ivavo varipo vatori vapenyu. Baba ava vakanga vaigara nemwana wavo musikana vari tu, mwana akanga akaroorwa akaadzoka pamusha hanti anga nemwana wake, saka mukadzi wanga akafa, saka vava vakaita mwana waniye, saka vaigara pambaba nemwana wavo musikana wene musukuru, saka vairima vaenda kunorima hanti izvo zvokuti vari kubatirana bhejo, umwe ari kusunda mombe hanti vari kumunda, then ndobva varohwa nemvura kumunda kwebaba vaya vachibva vafira ipapo. Kwakangoita gore ndobva rangoita makore nguva iyoyo vasati vagona kutiza, ndobva mvura itanga kunayo, ndobva varohwa nemheni, ndobva vafira ipapo. Saka vafira ipapo kudaro vanonzi vakatotakurwa, handika vakatotakurwa, asi ivo vachitaura vanoti ndakatoona ndichitakurwa, handika vanhu vachidedza mwana wangu achichema, akaenda kumaraini akadedza vanhu, ndikatoona pakauya nhingi nanhingi vachitsanangura, pakauya nhingi nanhingi vakasimudza, hanzi ndaive ndiripo pasaidi ndichiona, hanzi vakasimudza mutumbi wangu ukanisiwa ukaniswa mumba, handimona ndikatovata mumba, kwanzi vanhu vese vaitouya vachichema vachibata maoko, ndaiona ndandakatomira pasaidi ndiripo, but ndaiti ndikazama kuti vataura ndaitoona kuti havasi kundiona pakuti vamwe vacho vaiti pinda nepandiri, handiona kuona kuti vaipfuura nepakamira vachipinda nepa saka vese vanhu vandataura navo sisimere they explain the same thing. I've spoken to a lot of people, they explain the same thing. Saka hanzi ndakuda kuti ndinoningirira musokuvigwa, saka vakuenda unovigwa, kwanzi ndopadakango ndiri pasi papo, kwai ndopakauya mumwe munhu, kwai vanhu tu, kwai ndokundibata umwe uku right umwe kuleft, ndokunditora, kwai ndokuenda neni, kwai takaspina takafamba tikadarika, kwai takaenda kwandisingazoti ndekupi, kwai taenda kuya kwai ndobva ndasvika, tasvika ikoko kwanzi ndobva zvanzi spika renyika gara ipapo, kwai tasvika kwai ndobva zvanzi saka vakutotya, kwai tasvika kwai ndandisingaoni kuti ndasvika papi, kwai asina ndasvika kwakwa kune land yegreen yakanaka, kune dzimba, kwai ndasingaoni voice tiri kubva nekupi, kwai ndobva zvangonzi izvo mauya naye handitika, kwanzi saka ipapo kwai ndakaita kunge kakurizina kuti kwai ndichitaura kuti ndandichikumbira, kwai bhozi mwana wangu aingochema musikana nemuzukuru wangu, kwai zvokuti mwoyo wangu wairwadza, ndaitovaona asi kuti nditaure ndaitadza, handiwana, kwai ndobva ndatoita singakakurudzira, ndandichikumbira honai machemera kuita mwana wangu, hakuna mumwe munhu anosara naye, ndini baba vacho, ndine muzukuru, zvino mukanditora iko zvino, kwai ndakademba ndichidembera munhu wandandisingaoni iye ipapo, kwai ndobva zvazongonzi mutorei mudzokere naye, handitika mutorei mudzokere naye, anochepedza kuchengeta mameno, kwai mwana wake kana kuti kuchengepedza makore akamheno, handimaona, kwai zvikanzi mupei aende adzimudzoserei, handimaona, kwai ndobva kwataugwa kuti munotora mheno munhu akanzi anotogwa ipapo, kwai ndobva ndadzoka ndakabatigwana nevanhu vaya, umwe kuleft umwe kuright, kwai takafamba tichiita kunge tiri kudzika pazasi tichikunguruka, kwai tasvika halfway vanhu vaya vakati isusu takuchinja direction, hatichaendi newe wakuenda wega, handimaona, kwai ndopatabatidza light kwai ndopandakaregedzeka, kwai ndakabva ndatasongenda
zvekuti like uri kumusoro kwaregedzeka kunzi ungo kwaiti chihwiriri kwaindi chiuya pazasi apa handi kunorovera kwakanoita pasi kudai so handika kwaindi ndokwanga kuri kumuka kwangu panikiri panga kwaindi ndanda kutobudisa kofi ndanda kutobuda riri padho akuenda novigwa ndokutomuka kwake asi akamuka kavharwa ari mukofi ndokutokatorova kofi anoona vanhu ndokutiza kofi achirova kofi ndai vanhu vose ndokuti takati ndokutiza mwana wake musikana uya ndiye akasara akamira ipapo mwana yeye musikana ndiye akasara akamira kwanzi ndokubva tovhura mukofini muya kwai ndichitobuda kwai vanhu kutiza kusina pasina vanhu kwai ndikati ndiri mupenyu kwai zvakandazotora time kuti vana zwisise kwai ndobva ndazovatsanangurira zvakaitika saka I can kind of like believe something crazy pane nyaya yamataura ka because I've been taking all these stories ndotsvaga kutsvaga masimilarities handiti there's a similarity kwamati zvino kwavanhu two vakauya vai handiti a lot of people experience maguides anoya. It could either be people also vamboona but you feel like but you feel like you're familiar with them, like you know them handiti kana kuti it's your family members zvekuti vanhu vanenge vafa pahospital bed osaka kusheza munhu akafa mudhara kana kuti ndingauya kuzonditora. That's real handiti. So it's kind of my guys, my angels, or your own guides, because what I'm learning is a person has got their own guardian angels as well. And then or kind of my family members, they can also be your guides. And then chamatona chimwe chanskona from my stories like I wonder that place there's a grass green and stuff. A lot of people explain that because there's a place like the grass is so green, it's so vibrant. Like my colors, there's so many shades of colors at Satambona. It's just like that. It's that beautiful. The third thing is that voice. A lot of people hear that voice, they don't see God, but that voice is there, but it's they feel it as in a lot of love. But I think that was God because I've never felt that much love before. So my similarities because my stories and so far my similarities but then so how are they all experiencing the same thing? Yeah, I think we're all going to go through the same thing. But so ndopatinotodzokera bheki pakuti even munhu arikuda kufa kune vaya makambona munhu anototora nda kuenda anenge achitoona something. Yeah, it's also because I've also learned even before and you're coming from somewhere, your soul is eternal and your life doesn't just start from right? So there are also certain things about your life that your soul decides before it comes on this earth. Because this is what I want to achieve. So they're just very much in touch with their soul because their soul decided a long time ago. That's how I can explain this. But anyway, there's a book coming because I've been doing a lot of studying. Okay, are you writing a book about it? Yes, I am. But noti ndikurangarira ona pakafa mai vangu ini. Ndakangoitaura mbijara paningiri paya. Handisi vanga vari muhospital. Vari muhospital vandi vakaiswa paprivate ward pakona ndo chipatara chavaishanda ichi. Andika saka vakaiswa kuchiprivate ward uko. Saka enda chiprivate ward ndakaenda paningiri pafeasting yematanga emakuseni and ndikaenda pafeasting yemasikati. Masikati ndakaenda ndakatosvika makuseni ndakaona vari paoxygen and hatina kugona kutaura. Masikati pandakadzokera ndakaona vabvisa oxygen kuti vachiita kunge munhu anga asiri paoxygen andimona takatotaura andimona vakatotaura ndikati kusimuka zvikanzi handisi kuda zvokubuda panze chizhinji andiona ndikatoga ndikataura ndikati ndine hope yekuti munhu adini ari kurikafa. Pandakadzoka pavisiting ya6 but pandakabuda ndakati handisi kudzoka ndodzoka mangwanani tea andimona neflask netea makuseni but ndabuda mwoyo wangu wakarwadza zvinhu zvokurwadza zvazvo andimona ndobva ndakuti arega nditi hang around ndodzoka na6 andona ndobva ndanotenga because vaingova vasingasadi kudya zvinhu zviri sole vaingoda kudya zvinhu zvakaita semayogati nongoza zvavanhu vanogwara andona ndobva ndatotega ndichingopinda mutauni ndingoita hang around ndodzoka na6 saka ndakudzoka na6 ndasvika ndapinda mu6 meme ndapinda muward ndikatovaona andona vari muward asi vanga vadzosera oxygen yayi
mudhi mavo vadzosera oxygen kati ko madzosera oxygen namona vakatobvisa oxygen ipapo animona vakati right ndobva vatita kunge munhu asiri kuisa oxygen ndobva toti unoziva tichi nzira yangu ndaiona yavhurika kune nzira hombe zvokuti dhuya ndaona yakachena ende kune vanhu vatouya kuzonditora vakandimirira saka ndandakatomirirawo iwewe kuti udi uuye hesi Larisa kuti uuye andiona kana wauya then ndopakatanga kutaura kape zvandaitaura zvacho zvekuti vakati ukaenda pasi veuza zvevanhu vakare pasi pemetres ndopaikara paichengetedzwa zvinhu handiti ukaenda pasi pemetres pane bhuku rangu rekudhavs hatsina mbona ushingi wakadaro guys unototya kana kutaura pane polisi yangu yekudhavs itori fully paid zvava nezvibhuku so like zvaipiwa kudhavs uko saka polisi yangu yekudhavs itoripo ipapo muchibhuku imomo itori fully paid party ndopavakataura ndanonirwa kumusha pandiside pemurume wangu ipapo ndipamunondika ipapo andiona ndobva totaura kati panyaya dzemba handichakuudzii iwe ndiwe mukuru wongoona kuti wachengeta vana anditika wongoona ndobva vanditi vatanga kundudza kuti pane kadhi rakati rine mari kune kudhara kwaita zvemabhengi bhuku zvekumabhuku zvekubhengi zvezve vaipiwa zvimabhuku kune bhuku riri pakati kune chibhuku chiri pakati kune ndokuti ndotanga kundirayira yese hani ndokuti akatondirayira ipapo but ine handa kuzvisa mupfungona handa kuzvisa mubrain chichikuitika pana vanhu vatikudini but kolegi yavo yavaishanda nayo yanga iri friend yavo yakanga yakamira paside yakatoona because ndakaburitswa before visiting yapera andiona ndobva vati yatoona ndobva nditi chienda ivo vachingoti vanhu vaivaswedera vanhu vaivauya kuzonditora vandipa nguva ndakuenda saka ine hazvina kuringa musoro kuti chichiri kuitika ipapo ndakangoti muse munhu ari kurwara andiona ndobva vatotora oxygen iya ndobva vazvidzosera oxygen yavo andiona ndobva akutondichamwari chato ndichibuda uye ndaunozofona mangwana usauye handida kuchirejesta nemhaka yari kudaro kuti usauye futi mangwana zvikanzi unotanga wafona usati wauya andiona chibuda uende mamada kuzorora andiona but ndichibuda ipapo wakamboita kurema kuti uri kuhwa moyo kuti dende ramandakagara panapa ndiri kutadza kana kubuda ndiri kuda kuramba ndakagara ndiri padhonde ndiripo like I want to ndoda kuvepo andiona moyo wangu wakarwadza zvezvokurwadza zvekuti ndakabuda zvemutsutsuru ipapo andiona ndabuda but still hazvina kurejesta musoro wangu kuti chichangu chii zvangoita mheno kunge drama so andiona saka ndichingobuda padhoo vamanga vari kuupstairs usati tombodzika kusvika pasi pekupedzisira ivo ndokutocheka kwavo andiona saka ndakatombomira pasi apa ndikaita hang around ndikamira ndakatoona bhodhi ichienda kumuchari handiti vanopinda nepamapaseji kudai so munhu achichiendeswa kumuchari iko kudhara achiendeswa kumuchari ndakatoona but handida kuziva andiona kuti ndiwe chi vadaiswa wakutoenda kumuchari then ndikatofamba ndikatoenda kumba ndaenda kumba ndichisvika kumba kune malandline handi ndakati ndichingopinda mumba ndichitongopinda padhoo foni yemumba ichiringa handiva achitononga foni andika kuchitotaura kutaura nani ataura neni achitoti pane foni yenyu iri kusvika panapa ndichidaiso ndione ndivo metroni vaya kwandabva kuchamwana mamhangu metroni gonzo zvikanzosvika kumba ndikati zvikanzi unani animaona ndikati ndina andi zvikanzi nani ndikati chete zvikanzi chete muri tu ndikati zvikanzi hapana here mumwe munhu mukuru angari mukati munhu mukuru ari panapa ndinizve animaona andi vangari vakuru but aya noti zvokudaro andiwana zvikanzi alright ndopakazobreaka ndachiziva kuti mamashayika unoshaya chokutaura but vakatotaura kuti ndaona nzira yangu yavhurika ndakuenda ndiri kuona vanhu kuti watuya kuzonditora vakataura iwe ongororo dziri pano tiri kudzidzo so you know what you're so no when your time is you're so no vamwe vanhu they will express it others they won't express it Yeah. So this is going into Basa. I just wanted to just say that. All right, dear. Thank you very much. Okay, bye. All right, it's okay. Right, guys. Pana mnanga bokwira adona. Pana mnanga bokwira padona. Amano, takapaka ipa. Pana mweranda kwira guys kwa tiwate zvetu zotora mangwana. Pana mwada kwira ino. Hanzi ini sister yangu akafa nekupiswa akadigwa pemaiwe akadigwa petro neboyfriend akamutungidza baba vangu vakanga vamuramwa
because the last time vakange vaonana vakange vanetsana. So paakanga ari muchipatara nekutsva toni vanetsana paakanga ari muhospital nekutsva ikoko akaudza mama kuti udzai dhedhi wauye kuzondiona ndisati ndaenda. Baba vangu pavakazoenda kunomuona pavhisitingi yemasikati, vhisitingi ichipera vanhu vachibuda iye achisara achifa. Apa anga agara muhospital for 2 weeks and she had the first degree burns. Eish, we are so sorry my dear. Ndezvarini zvinhu izvi? Ndezvarini? Hashem. Anza pamunoziva kuti bhodhi ndeyamama we. Handina kuziva Mr. Margaret, ndakatoiona ichienda. Ndakazotanga kutoti vakutaura shamwari yavo iyi. But ndakaona bhodhi zvikanzi ndiwo. Hanzi ini gogo wangu akarara achidhonzwa nezvinhu zvandaisaona nyamba kwaitove kuoneka. Ndikafunga ndorohwa nehana nekuti family yese havana kuzviona ndaive ndega. Munhu anenge achitoenda achitodhonza. Hanzi ini ndorota mamomu vachida kunditora, especially ndikashungurudzika but urambe wangu hazviko, but ndoramba because pane rukova, panenge pane rukova vachida kundibata. Haiwa haizvishonipa kuramba, and you can find Larissa kuti havasitori mai vako, mai vako havadi turarame here. But zvokuti kutogwa nemunhu akafa, ndinogara futi pakafa dhedhi wangu vaingoti vakurwara vachirwara, mama vachitova penyu yangoti kwanzi ndoenda nauyu ndoenda vanhu vachingoti iwe siya mwana enda oga, but ndasingazvihwisisika kuti zvii zvaitika ipapo. Vachingoti ndoda kuenda naye, ndoenda naye, vanhu vachingopopota kuti ndawega kuzosvika vafa. Saka I think izvinhu zvokuti unofanira kungoramba wega kuti no, my dad is so him. Okay, a Wednesday he was very cold towards me. He didn't tell me he was going. He died on Friday. My dad so taruda kuti chikwe. My dad, you saw your dad on a Wednesday. He was cold, very cold towards you. He didn't tell me that he was going. Pamwe havana kuona tari kana kuti vakaona asi havana kuda kushungurudza semwana. Havana kuda kushungurudza, hey Mary, havana kuda kushungurudza semwana. I think. Anoziva kuti vamwe vanhu vanongoenda chinyararire asingadi kushungurudza vana. Zvoti zvakaoma trauma iyoyo, like ini zvandakaona ipapo ndakaita time zvakanditorera nguva zvakanditorera nguva. But that's very sad. They should have let you see your mom die anyway. I think vaingoprotectawo because ameno kana toitongo handizivi kuti but maybe vakatoita zvakanaka Abigail. Ndaizogona here kuzvihendla ipapo because apa takazongovaona vakutongobva kumochari ndaizogona here kuvahendla. No, zvaitozogona kundinetsa. Anomuona zvonetsa izvi, zvonetsa. Ndosaka maiona papa ndaita fight hondo yekuti aiwa makaramba kuti mai vangu, because ini ndininya kutoudzwa hesi chera, ndininya kutoudzwa ini fair direct live ndininya kutoudzwa kunzi kana ndikafa so chibhuku changu pakati guys. Anomuona how old am I? Sisimeli makanga makashinga 21 Sunday. I was 21. Azina Miriam mungatitaure kwakachena kutya. Alright guys, saka regai ndivate zvangu. Regai ndivatotaura mangwana. Ngavhundutsira vamwe. Tobatana mangwana guys. Morara bhuwa. Don't forget to pray. Tobatana mangwana guys. Bye bye.